Mumwe munhu akangonzwa wedhire kuti kuMbare anongofunga rodhi dzine madhaka. But ini naScala totanga kufunga chikafu. Crate remazai mushopu rinoita $4 ende mukoto weMbare muzoni ndakariwana mari. Crate remazai iri kuita mari. Tatanoita $1. Bana chinyebo. 1 mari. Scala ari kuziya mukoto dzese. In this video we'll show you a place where almost everything is affordable. We only have $5 and izvezvi tiri muMbare. Scala atikwanzi is gonna be my tour guide. Ndiye achabva nditaridza kunowanikwa nzvimbo dzese kune zvinhu zvese zvakachipa. Ndini tour guide rake maona mai. Tour guide. You are my tour guide. Ya ndini zvataura saka tichengetedzei kuti dzimba. Yabo. Look, vanhu vese vari kuziya Scala. Apa mana tokumbura mutiregerere pane problem yakaitika nemaclips. Hembe inoita $15 mutown yanzi apa inoita $5 ende bhutsi inomboita $15 mutown yanzi inoita $5, which means pa$10 unowana zvese zviri 2. Hande $1 takukwanisa ona Lamborghini $1 chete. Apart from affordable food and clothing, we also got affordable transport. $5. Isusu takachikora mabhandi. Asera sei? Yeah. Ndoitwa Hasta ndoita zvokushuta mavideo. Saka ndanchikumbira kutenga ndichitoshuta video. Ice den. Alright. Pane madrink anga ndichiudzwa chinzi no dilute osadza kana meno 20 liters. 20 liters. Siyana. Inoitwa switch up. Inoita mari. Inoita $1 switch up. Oh, 2 liters. 2 liters. 2 liters rino dilute ranzi roita $1. Then aka. White. Concentrate. Kuti Tunodilute 2 liters carry 1. Aka kanzi kanodilute 2 liters carry 1. $4 for 4 guys. $4 for 4. Inatowane mali 2 liters mangani. Apa, ato 2 for 6, 8 liters. Ndane 8 liters kubaba. Saka mvura inowanikwa padhuze ndoda kubva ndatodilute baba. Mabiscuit anitamani. $1 for 2. Correct. Chibva imatora ne1. Yabo. Kwanzi mvura iri uko. Saka toda kubva tatoenda kunodilute. Get down when you put pressure. Uite wakanyanya. Uri matisti? Andri YouTuber ndoita zvimavideo. Saiyo unobatika hapo ndogara mumabhuku. Ndogara mumabhura. Andira ndimbomatesa. Maziga aya anhuwe manje. Tinonhuwa ma-US. Isi takatopenga manje. Ona gangster versus Hasta pizi. Babakan. Tu sara mchidilute awo. Sara mchi. Masaka. Yabo. Chibabaji. Murambi. Pane kunoko vanofara ndozvavanonakidzira nekunoko. Vanenge vachingofara. Mvura yanzi iri pakuno. Muri kuziva munhu ari kushuta vhidhiyo rinori? Thing I'm big again. Freestyle. I want to go country style because Kuda my sausage, you know. You feel me? So I get me now no dilute that thing that juice. Hey, one and Zimbabwe that I fungo chire. Zimbabwe zikita mali. $1. Saka Zimbabwe yakareba 1 2 yakareba times 2 ini ndo yakafitrona. Saka imodzitenga mali. Sibadazo ndishinga $3 ziri 12. Dziri 12. $3 sochipidza mota $3. Sembaita 6. What? Saka imi motenga $3 dziri 12. Mozo kuno kwa rari motengesera vano $2. Kuna vareta kutengesera $2. Saka vakangwara. Saka modya ere dzibedzenyu kodya tenga. Zimbabwe, Zimbabwe, Cobra. $1 for 25. I answer with $1 for 25. $1 for 20. Ndokumbira $1.
maita basa mumashopu mabanana anoita $8 but kunoko anoita $20 hani mazvona yabo kumbari huku $5 this one iri rese kwanzi ringoita just $5 ko dziri pazasi ma3 ore ko idzi basi vakareka timbofamba futi detatine panhu pekugochera tabva tatotenga nekutouraya nekutogocha netopera yedrink aiwa hatina mari yedu tangopa yedrink saka animaona huku ye$5 si huku zihombe cheshe but dema muri mukati metown chemo chemo huku iyo yangaifanira ita $2 kwanzi wachi nema favorite color yeblue ikuita $2 saka ndokumbira wakambosanga necontent yavo wakambosanganawo nemavideos avo wakaona ri ndakaona uri mutauni uida kuya rori saka noda mawacha animapoona panhu pandapinda napo kwanzi for just $2 unoiwacha ndawana masama njai masama nakamira gochi as you can see nhasi ndiri muVictoria Falls, which is also one of the natural 7 wonders of the world. Vanhu Victoria Falls vanofambira zvakasiyana and some people come from Chivayo has played a huge role. Mukona akadrowiwa paChisport uyu Chivayo. This is Chisport. Levels Fantan. Rascal the Rascal Dread. Mkomano alinzara manje. Ndikuita mari cheka. Now you know $1 is valuable money. Welcome to MBARE. Hasta PV.